Mutema unde chamakasangana nazvo nasunozve matorana handisenda zivisa muri yenyu makuno kubuda muchifamba nehusiku makuchamukunyanya kutsvaka chiita musenda ndudzinga akatiisha ndiye shadi akanditi panditi kuenda inini shadi akanditi kwe ku18 kwawakaenda ndoda kuenda pandaibatsirwa ndiri kumakwenyu ku iko kwakaenda kuseri kwegomo ndikati shadi chini kuti muende kumuchifamba usiku akandipindoti shadi akanditi hande kuchechi kwangu kwandainamata asi ndakapindura ndikati inini kana amaapana apa tine chechi hwani ende muri kutsvaga chicha musingandiitauri ini semupereki kuti isusu tasanga nedambudziko rakati saka tiri kufamba neusiku neusiku wadare iyo shadi une makore mangani 18 wachika 18 saka vangu varorwa uine 17 ndikuona kuti kunyaya kutaurika iri kutaurika chaizvo nayavo vari kupindura sekukumbira kwamaita kuti vange vachitaura pavanoziva maererano nezvataura asi manje kana ndiri kutarisa ndiri kuona kunge inonotiburisa futi patinofanira kuti fambe napo nyaya yawerengwa nemunyori ndo yaida kuti kupindurwa namai yavo vatsanangura avo havana kukanganisa vari kutsanangura zvavanoziva but nyaya iri pakuti izvo mwana wavo uyu akatora mwana wababa baba ava ndo vaakuchema maererano nechimiro chaane mwana wavo saizvezvizvi mwana akazvitakura ndiri kuona kuti ikokoko ndo kwatingafamba nako ukoko vakutoda kuti vatozogadzirisa ivo pachavo asi nyaya iyi yambokwanisa kuti itongeke mukati pamusoro mambo yeyo wataura zvakanaka ishe chikunguru pafurwa nyaya ndepekuti Tezvara wati wari kuda Pfuma yavo wakanditsanangurai Tezvara watsanangura Pfuma yavo nemaurire yakaita nezvavari kuchemera kwatotaura nekuti ikodzero dzanguwo kuti ndiwane Pfuma pamwana wangu aichazoita kuti mai awatsanangure nyaya iyi ngechekuti mai wati kubva day one kusvika patakagara panapa mwana wangu akashaya zuro roko mukana ndochazoita kuti mai wawatsanangure kuti waonese chaita kuti nhamo yekusagarisana yaibva pari yaibva zvorova kuti mukatarisa aikona pane machongwe mairi jongwe duku rechirigori nejongwe guru reheko ndo zvakasangana saka mweya miiri ikasangana pane kamwekamweya kanokurirwa nekamwe kamweya ndo nyaya iyi nguva yekutaurika kuti vanhu vakagara wese 3 months tezvavo kumhanya kuri vapfuma vanhu vakatodaidzira 3 months vanga pati panyanya kurebesa kuti vari kuti munhu angadai atozvaga pfuma inengadai yaungana chandikuona apa patoda kanseling yakasimba pamuviri first nekuti vakapinda mumba ari mwana muduku asiuziva kuti chinonzi imba chii uyezve zvinofanirwa kuitwa kana ndapinda mumusha wevanhu ndezvipi chekutanga ndaona kuti uyo akapinda mumba ari mudiki asiwo kubva pakutouya kwake zuva rekutanga haana kugamuchirwa namai mai vanoti tenge tichitarisira kuti ticharima tokohwa tozonobvisa kumubvisira ari kumba kwavo asi zvawakatoita zvekumhanyisana izvi mai havana kuzvifarira kubva ipapo Muroora namai mai vakaramba vachitsvaga zvinhu zvokuti varamba vakatarisa Muroora mambonzi vachiti wakaenda ukanohandira kumunda wakaita sei wakaendesa mwana wangu kumaprofita of which murume ndiye anga achifanirwa kunge achibvunzwa zvokunzi wakaenderei kumaprofita nemwana wewanhu but vangu vachiti Muroora ndiye akatanga kuenda saka ndaona sekuti nyaya dzese idzi dzazouya pakuti Muroora arongedza aenda kumba kwavo asi murume wake asipo nekuti anga achinetswa namai saka mai baba wakuda Pfuma yavo iye mi muchida kuzoita marima iyeya ndo nyaya yavo panapa right mangwai ndabvunza mubvunzo wekuti ane makore mangani akatizwa ine makore mangani Shanteo wabereki mune mhosva
Tuzi ya utimarambu.
Kana imi musina kuzvitaura kuna baba. Eh? Maiziya kuti iyo pane chimoto apa. Baba wakanga ari mu street. Imi muchiziva kuti mwana ari kudii? Ari kufambidzana. Ere maiziya kuti mwana aenda kwani? Kwaamwene. Nekuti maitofonana naamwene. Muchitobvunza kuti amwene kuri sei? Maakunzwa sei? Maitoziva kuti nhasi hawapo. Wadzoka. Zvese maidi maifonerana. Zvichireva kuti imi vai naamwene makanga mune rimwe chete. Magadi kutaura kuna baba. Magadi kutaura kuna baba vachona vakatopenga vakati. Vati mamboti ayi vandira kutaura. Aiwo kuti vave kuwirana nazvo. Raidana nababa vachona vachona kuwirana nazvo. Inzwai tichibvunza mibvunzo. Takubvunza kuti magadi taura here kuna baba mukati kwesha. Andiro vakataura pekutanga. Handisiri ini ndakava pesa asi kuti kune munhu akawe iwo vakatanga kubvunza. Handisiri ndakataura navo pei. Okutaura nani? Una baba wacho. Uyi vaire gerere imi mimi muchiriziya. Imi baba zvino ndinomaziva kuti havasvika havatizvisina basa. Nekuti mwana kunoita. Mazora arume munohanisirwa nenhau yekuti achistreet kune madzimai enyu anokuhanisira vanaonarana imi musikazvizivi nezvihanisirwa. So that is paita problem manje. Ndozva akaitika kuti havana kutaura chokwadi kuti ndapa mvumo yekuti mwana aende chii kune chimwe kune mukomana nekuti pamwe baba aibva vatorowa namai zvakare kuti unobvumirei mwana wako kuti aende kunoona chii boyfriend mwana wangu achiri underage anditi ipapo manje baba wakazonyangadza pakuzodzinga chii mwana ane underage mutemo wemuzimbabwe unobva wasungira kuti makazviitireiko. Ukaenda naye chizaka zakari mukwamukano chamamira unofira enda naye kana miranzi njibva yamapfuura mucheka muchitenga tambo dziya idzi motoenda modzoka nemotikari mufambe. Nhau iyi munoenda naye mujeri kuti makaroodza mwana ane underage mutemo wavo kuti mwana haabvumirwi ende asati ane 18 years handizvo unosvitsa rini 18 akatosvitsa 24 January ndiwa January Roora zvaiva kutozobira kutozotaurwa zveroora nezvebonde after 18 saka ipapo ndopatinozototi raiti taane reprieve kuti nyaya yamakaunza mutemo wangu wasati wadi wajeka uye zvinhu aane 18 years saka taakuibata but tiri kutaurira kune vamwe vane mhuri dzavo dzisati dzaeka mwana kana atoita zvotonzi kana dei ari below 18 akaita nhumbu ari pamba pako iwewo chitomuchengeta iwewo mubereki nekuti ndiwaita irresponsible. Uye kwaane mutemo wakatosainwa wekuti mwana akatadza iwe mubereki ndiwo unotoenda mundomupikira mujeri. Murunzwa mitemo iyi iri kuuya yakawanda iri tafu ndiwe unotondopikira mwana wako kutadza kwaaita irimo muwhatsapp wangu uchatoti ndiise pagroupu mutemo iyi wakatopasiswa ukatosainwa napuresident. Ngakuda kutoti ungochivhiziswa mutemo iwowo kuti ukamwana ari below age akatadza iwe mubereki ndiwo gara yenyu ambuya
iwe mbereki ndiwe unondomupikira mujeri mwana yeye. Saka onai kuti wana wadi mawachengetedze. Mwana aita nhumbu biro 16 irresponsibility yako iwe mubereki watendera kuti mwana andonyengwe zvamai avo zvokubvura mwana kuti andodi andonyengwa mwana ari biro age. Kana achindonyengwa wanotarisira chii paari biro age? Saka zvese izvozvo. Saka nenhau yekuti nyaya iyi muroora kuona muroora usimudza maroko ndauda kuti tiende zvakaitaiti kamambo. Pane nyaya iyoyo semaburira zvaita mapepa avo avo awakanyora vakanyora mwana ashiri andaichi ngekutoti pawakauya vachisuma awakatotambira Pfuma mwana asati asvika 18 years. Saka ndopatati kutoti tasumudza kuti mapepa avo iwayo akanyorwa kuna December. Saka mwana anga asati akwanisa. Right. Saka nenhau iyoyo yekuti zvinhu zvakaitika zvisingabvumirwi nehurumende imi muine mhosva muchindorodza zvataakuita mukomana achangondobhadhara madamages handiti mwana odzoka kumba kwake kumusha kwake. Awa kana awazi wazoda kuti wachirora since above 18 wochizoronga kuti wangarore here zvakanaka wachiwirirana uye paine zvara rimwe chete. Asi zvatinoona muri kuona behavior iyo ndo zviri kutaurwa neconstitution kuti behavior iwana waduku anoenda kundororwa haasati akuziva kuti ndiamwene. Haasati akuziya kana kuti imba, haasati akuziya kuti isusu vabereki tomutaura kuti enda undoite mukadzi. Tisu tiri kudii? Tiri kukanganisa. Mwana anga aine future chikoro, chaitadza kuti aende kuchikoro, chamama akamupulanira musi wemande chii. Iye asati andosvira. Changa chiri chii chaitadzisa mwana kuti aende kuchikoro. But maida kuita good reading. Kuti mwana mumutsandire aende anyangadza adzoka imba mai ndimai muchimutaurira pakuna kubata kuti mwana atonetsa baba ane boyfriend baba wacho waisata but baba wacho nehasha wakabva tika achitende kui kuboyfriend waakutokanganisa mu pandu yekuti waite kanzi mwana iyeye waakutokanganisa mu waakutoti mwana ari andaeji chifanda kumurume kwangova hapana nhumbu hapana chii. Saka nhau idzi dziri vheri hurumende iri kutarisira nyaya idzi ine kuti sedaro ndiri parisiye kuti aiwa ngaandororwe hatikwanisi kuti tipasise nekuti unotozonzwa iwo wemedhia wakutota kuti mambo wakapasisa kuti mwana akanga ave andaeji hadii aroro hatisiri kuripasisa. Asi taakuchitongoita madamages ekuti paitwe madamages mwana odzokera kumusha kwavo osununguka wachizodanana wochizoita wozoita kuroora muzoenda mundoita roora. Right. Madamages obhadhara chii? Ndodaka ndataura zvakawandii. Madamages semisi yese changamire mambo panenge pachiti mombe nhatu yababa yamai nemhanya musha kana kuti yechimanda then pochiita kuti aine nhumbu pabuda nembudzi nhatu ndo madamages. Kamambo nemamirira zvakaita kuti ambodzokera kumba pabuda madamages mombe mbiri ndo zvingatoshanda nemudzi dzachona kuti andibodzokera patsika dzedu nechiwana mombe ndoyemadamages
yeni kuita eyo shamu yanorwa namambo iye muchinda ndiku tera mwana wadu ye changamiri